Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano panze Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regetsai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamera sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhikawo chitupa changu. Ndine imwe cousin sister yangu and handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuzivisa here so that she can understand and know kuti pakazokanganisikira life yake ndepapi. And there are times when I want to tell her but ndinobva ndatanga manje kufunga kuti zvinhu izvi sezvo zvakaitwa nemubereki wangu. Is this not a form of a betrayal? Because amai vangu ndakatovabatikidza vari busy. I had gone out then ndikabva ndazviona kuti ndainge ndakanganwa rimwe line rangu. So munhu wacho wandainge ndichida kuenda kunoona ndainge ndichida kuzomufonera. So ndainge ndine maline angu maviri. Then I checked the phone and I saw kuti mafone numbers acho ainge asimo mufone sezvo ndainge ndakaita ekuseva muline. Ndakabva ndazodzokera kumba but I had spent almost about 15 minutes ndisipo pamba. So mama I think kuti vainge vatozviudza kuti ndainge ndatobuda ndatoenda and I was going to come back later on. Saka ndakabva ndazosvika pamba painge paina vamwe gogo but gogo ava vainge vari vemuarea imomo. Gogo ava vainge vachiita zvekun'anga pamba pavo. Gogo vacho ivo paitogara pakatozara vanhu ende amai vangu vaitogara vachitongovashora gogo vaya. And from that day that was when I learned kuti kazhinji kana kuri kunzi ukaona munhu achishora chimwe chinhu a lot it means kuti munhu iye secretly zvinhu izvozvo anenge achizvifarira kana kuti anenge achida kuzviita. So ndakatovhunduka ndichitoti kun'anga iyi iri kutsvakei pamba pedu. So mama ivo vainge vaenda kubedroom kwavo ndokubva vazodzoka paya ndainge ndakatogara nagogo vai vaya mudining. Saka mama vakatofunduka pavakandiona because vainge vakatobata rimwe kumbezi iro ravainge vabva mukutengerwa necousin sister. So as for my cousin sister, amai vake vakashayika and it was a very long time ago. Apo paainge achitori mudiki then ndokubva azotorwa namama tikabva tatanga kugara naye. So at that time ainge akabva mukugraduate and fortunate enough mukomana waainge achidanana naye. So the dad was someone that was very wealthy. Ndokubva achizotanga kushandira baba vemukomana uyo waainge achidanana naye. So her first salary akabva anotengera amai vangu matenesi, foni, Zambia uye zvekare Duku negombeze. Saka ndozvinhu izvo zvandakaona zvainge zvakaiswa patable. Mama had avoided to wear those things even at that time. Cousin sister yangu payakati fekai kan fekai so that I can know. Ivo amai on that night pazvakatengwa zvinhu izvi vakangopa a silly reason yekuti ndisati ndageza ndichazozvipfeka mangwana kana wabva kubasa. At that time cousin sister yangu ainge ari kubasa pandakazoona zvinhu zvose izvozvo zvichiitwa naamai vangu. So I wondered kuti ko zvinhu izvi zvakagadzikwa patable, what is going on here? Matenesi aya Zambia nei nei nei. Then pandakazonyatsokunzwisisa it was when I saw mama vachibva kubedroom kuya vachitoti sorry gogo ndichatokunonotsai. Then ndokubva vazondiona kuti ndainge ndirimo mudining ndinavo gogo vaya vaya. Mama vakabva vangonogara pasi. So I think kuti vainge vachiregedza kuita zvinhu zvavainge vachida kuita vakabva vangoona kuti zvakangofanana. She was going to deal with me later on. So amai vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachienda kunotora chipfeko chake vakabva vaenda vakabva vanotora chipfeko checousin sister yangu vakatora iri t-shirt. Then zvinhu t-shirt iya ikabva yazoiswa pamusoro pezvinhu zviya. Amai nagogo vaya vakabva vachizopfugama vakatarira kumabvazuva but zvinhu zviya zvakabva zvazoiswa pamberi paamai vangu. Amai vangu vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachitaura zvose zvainge zvichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari cousin sister but vaifanira kuti vange vachizotaurira mumwoyo. Then vakaita zvavakaita vakabva vapihwa bute but pakazondirwadza ndepekuti vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachimutsa mweya mweya wasisi vavo mukomanashi. That is what my mom did. Vakabva vazomutsa mweya wesister yavo who was the mom to my cousin sister.
kuitira kuti anzi mweya wavo waifanira kuti unge uchizongoramba uchiteverera. This cousin sister of mine vakati vapedza kudaro, then t-shirt yaya yakabva yazoenda nagokovayavaya. So even my cousin sister up to this day, she does not even know kuti t-shirt yake iyaiya yaakamboti handisi kuona t-shirt yangu. Then my mom vakabva vazoblema one of my little brothers because ainge ava kuita zvokusvuta mbanje. So he used to have some incidents whereby aikwanisa kutoba zvinhu pamba ichienda kunotengesa, dzingava dziri hembe kana kuti chii. Saka vakabva vangoti ndiye yuyu aba, but I knew kuti amai vangu ndivo vainge vakapa t-shirt yacho kune n'anga iyaiya. Well, mushure mekunge gokovayavaya vaenda, then amai vangu ndopa vakabva vazoenda kubedroom kwavo, vakabva vadzoka vakabata 50 US vakabva vanditi, oh mwanangu, tora mari iyi enda unoishandisa zvaunoda, zvaunonzwa kuda kutenga chingoenda obva wanotenga. Ndikabva ndati mama, I'm okay. Vakabva vandibanikidza kutora mari iyaiya. Kubva dei iroro kusvika pari zvino, amai vangu neni tiri vanhu vaive kuti we are very close. Amai vangu vanoda kungogara vachingoziva kuti ndiri kufungei. Even vakandiona ndiri paWhatsapp vanondibvunza kuti kouri kutaura nani. So I think kuti she will be just be checking on me, sezvo inini ndichiziva uye ndakaona zvose izvo zvavakaita. Soon after that mukoma, then cousin sister yangu ndopa yakabva yazobatwa neboyfriend aine umwe munhu waainge achidanana naye. And it hurts me mukoma nacho because mufesi uyu wacho waakazobatwa ainaye, like he was a long time ex-boyfriend, vainge vakadanana paainge achiri kuform 3. This guy, he did not have any future at all. Aitoitawo zvokutongogadzirawo matai by the side of the road. Kuti nditi vakazotanga kutaurana ende vakazotenderana kuti kudii, I don't even understand, because neklasi yake neklasi yemukomana wacho zvainge zvisingatombopindirani. She was caught red-handed mukoma, akachema zvisingaiti achitanga kundiudza kuti vainge vatongova ne about 3 days kubva zvavainge vakatanga futi kudanana. Zvinhu zvaizvo ndokubva zvazobatwa. So I think kuti yainge yatova mhepo yacho iyo yandakanzwa ichidaidzwa naamai vangu kuti inge ichimuteverera, ndokubva azvichizodzingwa basa paya. Mushure mekunge adzingwa basa mukoma, she just went downhill from there on. Munhu aitoratidza kuti ainge aine a brighter future yake. She was a woman who was headed somewhere, but from there on mukoma, it was just a downward spiral. Ndokubva atotanga kutiita zvokutengesa muviri wake kuchitungwiza uko, dzimwe nguva achitoenda kutown. Ndokubva azolinka up nemumwe musikana. Iko zvino zvemukoma tinongonzwa kuti ari ko kuJoni, even though achitiudza kuti iye anoshandira umwe murungu, but we know for a fact kuti kuno kukanaita zvokutengesa muviri wake, the possibility are much higher kuti ange achiita izvozvo zvokutengesa muviri wake ariko kusouth ikoko. So mukoma, ndichiuya pano ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. I really want to inform my cousin sister. Saka handizivi kuti how do I tell her, ndongoregister here imwe WhatsApp ndobva ndangomuudza everything that happened, but at the same time handidi kuti azoconfront amai vangu in such a way yekuti amai vanobva vatozviziva kuti inini ndini ndakakonzeresa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatidzamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kutsinye uho kwandakaita mukoma. Ndainge ndine umwe muvakidzani wangu uyo akazobatira pamuviri. Chakandirwadza ndechekuti ndainge ndava nemakore akati trying to have a baby, but zvainge zvichiramba. Marriage yangu yainge yava kutoda kutonoparara. Ndainge ndisina kana basa naye muvakidzani wangu uyo, but pane pamwe apo vamwene vangu pavakazobva kumusha. Saka vamwene vangu ava vainge vakagara vakandivenga. Vakati vabva kumusha paya vachiuya kutown, then ndokubva vachizotanga kuwirirana naye mukadzi uyu. Mukoma, ndakarwadziwa. Mushure mekunge vatanga kundinyeya naye mukadzi uyu, iyewo aiti zvose zvaanenge audzwa pamusoro pangu, then aibva azofamba achindinyeya. Ini ndakabva ndati munhu uyu
andikambomuconfront. What I'm going to do is ndichamugadzirisa. Saka ndakabva ndazoenda kune vamwe vanoita zvenguo tsvuku. Ndakati ndaenda kuyakuya ndakabva ndataura nyaya yangu, vakabva vandibvunza kuti ndaikwanisa kuzobhadhara here, nekuti zvinhu zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitwa ipapo hanzi zvainge zvichida mari yakati wandei, because ndaiva nezvinhu zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga as well. Ndikabva ndati chero mari yamandudza madzibaba, inini I can afford. Saka ndakabva ndazonzi painge pachidiwa $360, then zvimwe zvinenge zvichida kuzotengwa ndini ndinenge ndichizotenga. So ndakabva ndazotenga tsono, ndikatenga mazai, shinda dzered uye nemicheka, then nepen yered. Mushure mekunge ndatenga zvinhu zvose zviya zviya, then ndikabva ndazotenga huku yewhite. Ndokubva tazoenda mukasango, mune kama kasango tikatsvaka painge pari pamharadzano dzenzira. Ndokubva tazoita mhiko dzedu dziya dziya. Saka huku iyaya takazonoiurayirapo pamharadzano idzodzo dzenzira. Tapedza kuuraya huku iya nekuputsa mazai aya, ndipo patakabva tazofamba zvekare tirimo mukasango kuzonosvika madzibaba vaya vachiti ya zvinhu zvacho zvinoda kuti tinge tichizviitira pano. Saka vakabva vati kuti tinge tichiziva kuti zvinhu izvi zvaiita bomba redu rinofanira kuti ringe richiputika. Saka hanzi kunoputika kwaringe richiita naiyewo nhumbu yake, it's either inenge ichinobva kana kunokanganisa mwana anenge ari mudumbu. Zvadaro mukoma, ndainge ndiine empty bodoro rekoku, ndakabva ndazotora mucheka ndikabva ndaucheka mucheka uyauya. Ndokubva ndatanga kuisa mubhodhoro riya riya piece by piece uye zvekare netsono dziya. Ndakazopedzisira nemucheka uyauya uyo pacho pandainge ndakanyora zita rake mukadzi uyu, ndokubva ndazoisa muyamuya. Takati ndapedza kudaro, then madzibaba vaya vakabva vazotora bhodhoro riya vakabva vazovhara, vakabva vatanga kukuchukudza vachikuchukudza vachiita minamato yavo uye zvekare vachiita mhiko dzavo. Vapedza kudaro vakabva vazobayirira huko pasi, vakabva vandiudza kuti ndinge ndichitaura zvandainge ndichida. Zveshuwa ndakabva ndati iwe ndikuda kuti unge nhumbu iyoyo inge ichibva kana kuri kunzika sabva, make sure kuti mwana wauchazvara anenge akaita chirema. Mukomana ashe ndomhiko dzandakaita ipapo. Mushure mekunge taita mhiko idzodzo, then takabva tazoisa bhodhoro reriya mumuti, ndokubva tatanga kufamba zvedu tichidzoka kumotikari yavo madzibaba vaiva. Mukomana ashe takati tichifamba, then vakabva vamira madzibaba vaiva vakabva vati uri kurinzwa, uri kurinzwa here? Ini ndainge ndisina kana chandainge ndichimbonzwa, but ivo maybe mumweya ndo vakatanga kurinzwa. Vakabva vati riri kushinyira kani, riri kushinyira bhodhoro riya, chimbambaira chedu chava kuda kunoputika, ini handina kana chandainge ndichimbonzwa. Takabva tatanga kufamba nemukadzi wavo tichidzokera kuya kuya kwatainge tasiya bhodhoro riya riya riri mumuti. Zvishuwa mukoma, takati tava kuda kunoswedera padhuze nepaya patainge tarisiya, ndakabva ndatoona kutoti bhodhoro riya rainge raita kufuta kudai apa richishinyira. Ndokubva razoputika, rakaputika mukomanashi. Ndokubva madzibaba vaya vatanga kuimba masongs avo ehondo vachiti hondo kuhondo. Mukoma vakabva vati ya chimbambaira chedu chaputika, uchanzwa wega iwe. Ndokubva tadzokera kusowe kwavo, vakabva vazononditira zvekare mimwe minamato. Mushure mekunge vandiitira minamato iya, vakabva vanditi achidzokera zvako, but kwemazuva matatu uri kufanira kuti unge uchigeza maoko ako nefresh milk. Saka ndaiti makuseni paya ndapedza kuita mabasa angu ndogeza maoko angu nefresh milk masikati uye zvekare usiku ndisati ndarara, ndaitobuda panze ndichiitira kuti murume wangu asazozviona. Ndobva ndatora kadishi kangu kadiki keplastic ndobva ndageza maoko angu, then mukako yayo ndaibva ndaenda ndobva ndanoudira mutoilet ndobva ndauflasha. Ndo zvandakaita kwemazuva matatu. Zuva rechinumber 4 mukadzi uyauya mukoma, ndopa akabva azonzi ainge amhanyiswa kuchipatara akabva atanga kurwara, kubva ipapo kuzonosvika achizonobetserwa. So mukadzi uyu akati azobetserwa paya akabva azozvara mwana ainge akabuda musana, akabhenda musana zvekare wakabuda musana uyauya. Saka mwana uyu anotonzi ari kufanira kuti ange achizoitwa an operation so that ange achizokwanisa kufamba kana nguva yake yekuti anenge ava kufanira kuti ange achifamba yasvika. But ndozvandakaita izvi mukoma, ndakatomukanganisira mwana wangu nekuda kwekuti ainge andiitira makuwa achindinyeya navamwene vangu. Hei, vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, asi vahanzvadzi zveshuwa mune utsinye. Utsinye chaiwo, mweya wasatani ndo mweya wamutori nawo. Kunze kwekuti munge muchifambira nyaya dzenyu dzekuti munge muchikwanisawo kuita wenyu mwana,
but makasarudza kuwesta mari yakawanda kudaro kuti munge muchikanganisa uyo mwana akazozvarwa ari chirema, mwana asina kana mhosva. But ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi I regret a lot mukoma Nash, but even if you regret, but what you did was truly evil. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Of course vanhu munokwanisa kuti mastep mam ivo vanoitira vana vevarume vavo utsinye, but let tell me what was I supposed to do in this situation. Like murume wangu iye is a truck driver, most of the times ndinenge ndiine vana, saka inini ndakapindawo marriage ndiine mwana wangu one, a very disciplined child, because amai vangu munhu wekuti vanogona kudisciplina mwana. Even as for me, ndiri munhu wekuti I am really disciplined, but vana vemurume they were spoiled I think from a very young age na amai vavo. So ndo challenge ndakatanga kusangana nayo kuti inini I'm coming from a home where there is a lot of discipline. You have to know what you need to do at the right time. So avavana discipline ndo yavasina. Zvino mukoma Nash vari apende a couple of days ndakabva ndazovasiya vachiona zvavo mamovies avo kuDisney, but vainge vakabatidza hita. Ndakavaudza kuti hita dai maidzima sezvo you are in black. Ndikabva ndati hita iyi madei maidzima, but vakabva vaita nharo vakati tichaidzima tichaidzima. So later on ndo pandakabva ndazonzwa kakunhuhwa, ndokubva ndazoenda kudining ndikabva ndaona kuti vana pakuzonorara kwavo vainge vakanoswededza hita padhuze nerimwe couch. Nkoma couch iroro ndakaritenga kudhura. Couch iri ndakaritenga 12,000 in the beginning of this year, but couch iri mukoma rakatotsva iko zvinozvo, which means we are going to look for someone who is going to come and repair this couch. So in this situation, what was I supposed to do? Because vana ava ndakavarova mushure mekunge ndavarova, vakabva vati manje tuda kuudza mama vedu. Zvaizvo kutoona kutoti vana ava discipline havatomborina. So I want your listeners to tell me kuti what was I supposed to do. Ndonyarara here kana kuti ndongoudza murume kuti handichakwanisa kuti ndinge ndichigara navo vana ava. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya, zvakangomazvo vedu we. Pakaipa.